Azvina kumira mushe muri yeZimbabwe. Nhasi ndadzoka zvekare ndine imwe nyaya iri kuitika panapa. Vakomanaka nyaya dzemuparliament dzeopposition muZimbabwe ka ndazonzwisisa kuti why vanhu vari kunyanya kuchemera kuti ngatingoitawo fresh election tizosarawo tine mapolitician nemapolitical party mamwe akasiyana siyana. So panapa ndiri kusangana neimwe nyaya panapa ya postwa naPrince Dubeko Sibanda on Twitter. Nyaya iri kupisa chezvo iri kunzi after the exit of President Nelson Chamisa, CCC has two factions in parliament, both to report at ZANU-PF official. One reports to Ziyambi while the other reports to Jacob Mudenda. Effectively, party is now made up of ZANU-PF factions. Only we need fresh elections. Urona zvinhu zvemuZimbabwe ndo mafanizi Manje tichitaura. So apa takada kutarisa nyaya iyi tiri kuona kuti timu reya rekwana Chabvangu ndo rimwe riri kunzi riri kuripota kuna Speaker of Parliament Mudenda, ndo vanenge vachiti ndo makuru vanhu wavo. Rimwewo timu iri manje riri kuti harisi kuda kufambidzana naChabvangu, ndo timu riri kunzi rinenge richiripota kunani, kuna Ziyambi. Unototadza kunyatsonzwisisa kuti zviri kumbofamba sei. Zimbabwe inzara here, vanhu veZimbabwe makakwana here.